Shakira ndipoka ma ice blocks iwe. Guys, tadzoka. Atina nguva kana kutomboita zvemusic right now. Mafoni ari kungoringa. Nyaya dzeteki dzinonetsa idzi dzinotoda live yadzo pasina dzimwe nyaya dzinouya ndatozviona because mafoni ari kungoringa. Handisi kutodaira mafoni. Ndichadaire mafoni. Hanzi ndimufundisi, havasi maimufundisi, ndimufundisi. Ya, ndimufundisi. Avasi maimufundisi, ndimufundisi chaivo. Ndandipozokera. Yeah. Ndimufundisi. Right. Tigari tafonera mufundisi vacho tisave namba dzavo. Right. Zvaita here guys, zvaita here. Svikai pa 500 nditange kutovafonera vamwe vanotibatsira kumberi. Hatidi kukanganisa sisi vedu munin'ina wedu ari kuuya nenyaya yake na9. Hatisi kuda kukanganisa izvozvo. Saka toda tifambe nenyaya iyi fast. Tapa 450. Mai vakufona. Mufundisi vakufona. Manje ngavambomira kufona mufundisi titange tahwa nyaya uku. Vari kufona. Right, regaiti. 84. Hello, Nanda. Mascara say. Ndatira kufonera ku WhatsApp ndikona kuti ndifuna network yenyu iri kunetsa. Ndasendera message ndikaona ndikatira kufona hamuna kubata. Saka tochingotaura manje nekuramba kwakaita nyaya yenyu apa airtime. Alright. Onzi ndava. Ndaona mapindura ku WhatsApp. Ndotira kufona ku WhatsApp. Yeah, it's okay. Alright. Yeah, because airtime ningapera. Get phone ku WhatsApp. Hello, right. Rekatingoti ifambe nenyaya, right. Tine mama, mai buzuzu. Ndimai buzuzu anditi? Yes. Mai buzuzu ndinogamuchira ipa chirongwa chepana pa Sisimelis Diaries. Mauyawo nenyaya yenyu isiri kukufadzai because apparently ndima kusvibisirwa zita nekutaura kwenyu 1 2 munogona kukuvadzwa nevanhu vemuno nezvinhu zvamunoziva kuti mamuna kana kuhlasenti
mari yakadliwa nani namufundisi sekutaura kwenyu kwamuri kuita right. Titsanangurirei fast kuti chii chakaitika tione kubata mai mufundisi ava. I hope vanhu vekunzvimbo kwamunogara, inonzi chinzvimbo yamunogara? Fone nyiri kubreka kunonzi kuSprings. Alright, I hope vanhu kuSprings community varipo pano vazvinzwirewo guys, munzwewo nyaya, mutore nyaya from both sides, mugone kuchenerawo munhu anechi, munhu anenge asina mhosva. Sometimes it's wrong kuti musvibisa kana mude kunoataka munhu asina kana kudi kudla kana sendi, asina kana panyaya paari kukwana. Saka vanhu vekuSprings, vamwe venyu mambonifonera masikati muri palive, ndiri kuzviziva handika mozobatsirawo maibuzuzu ava kuti mukliyewo zita ravo kana mushure mekunge ichi nyaya yacho yapera, manzwa from both sides, moona kuti pane imhosva ndepapi. Nyaya yakafamba sei mama? Yakadai mama vakaunza nyaya yavo pagrupu reZim community. Vaunza nyaya paZim community ndobva ndaona kuti pari kunzi gogo, saka ndivanogara kudhuze nekukendro kuna gogo wekumukuku, ende vacheka gogo ava ndemboona nguva itengesa mapiro, ndobva ndatoenda nemurovo wangu kunovaona gogo vai. Ndobva mama vazofona mama mufundisi kuti uyai titese tinoona gogo asikana kana muri free, ndobva taenda. Saka inini ndina anonymous wangu anga ane mari, ndobva ndamuaprocha, sani tina mama vanorwara so tikanzi mama ngati vane cancer, kati vane makore mangani, tikati vane 70 years, vachauda kuenda kumba asi mari iri kushaikwa. Tikanzi alright mama. Saka ndikacheka ndibvunze mama vari kuita nezvenyaya yacho vakaireza. Ndobva ndataurira mama tikati mama mari yanzi mari zvikanzi zvinhu zvese zvagogo, property yagogo iri kunzi 13,000 kuendesa kumba. Okay, vandamuudza kati ndinoibhadhara. Yes, ndinoibhadhara mari iyoyo, ndichakuta ndichava 3,000 after 3 days, 3,000 after 3 days. Saka ndini ndakajama ndichena hangu mukuku, then ndobva ndasangana nasani, ndobva toti mama pindai mota, kati it's okay. Zvikanzi handikunosangana namama apo namama mufundisi apo ndokukupai mari, kati alright. Ndobva ndaenda ndobva ndasangana namata, ndobva madha vatoti alright. Ndobva sana vabudisa 3,000 bhandipa right. Ndobva ndati madha ndobva ndaenda nawo kukumana, kati hapana mukadzi wekubheka tinuku vachambenda naye kuchechi ndipa 40 rand. Ndozvati achibva wandipako yese mari yacho, ndikati ndosara nayo kuti munoenda nayo. Zvikanzi ndinoita sei? Ndinoenda nayo, ndinonoiswa muakaunti mama isitold, kati no it's okay. Kati right, sanati anozoda mafeedbacks, saka munozondiudza zvakamira sei, kati handionesa muakaunti noya nereceipt, kati no it's okay right. Madhabva vaenda vanazoona mangwana acho ndine muronga mama vanhu vari kunetsa kureza mari vakombera kuti gogo vaishandira vaitei kuno, vamwe vachikotauro zvakasiyana siyana. Saka todi vakati aiwa mwanangu musamanikidze, asingadi musamanikidze, anoda ndiyewo munopiwa naye mari nekuti icharity. Saka zvii zvekumanikidza kuti munounza mari alright mama. Vanhu vari kuodza mwoyo kati mwanangu vakuodzwa mwoyo nekukurekta mari, munofanira kugara iri rato basa ramari, munofanira kumiramira. Okay, madhabva vaenda after 2 days vanamba kusenda mamessage asingaiti sadhirira madhairi avo tsapuwe mari mavo ivo vakusenderwawo mamessage kusite kwavo. Then saka ini kuno ndandangupadhuze kuti bemudhuze mangu kuti takapuwa 3,000. Zvikanzi madhu asati vaireza pagroup, since vakauya pagroup, kati no atinge vari kuziva zvavari kuita, ngatimbomira itoni fine. After 3 days madhavha vafona, haina ndakubata foni, ndakangoti mwari zvazvaita madha ngavaenda havo vanotora mari yacho kana iri mari. Ndobva vapiwa sana anoti takaenda kumukuku, ndobva vapa sana atora 8,000 vapa gogo. Ndobva iye akati ndakapa gogo mari maoko, but handizoziva kuti vakazitaurana sei namadha kuti madha vazingi vane mari yacho vave vanayo right. Saka ndibva vabvunza ipapo madha mari yamunayo inini 8,000 handiti 3,000 haufa. Madha akati mari ndinayo yakachengeteka, akati no it's okay mama right. Makaona kusendisana ndibata mama mameseji ari mufoni mangu soka zvakaoma. Ini ndondavhura ndaona kugurupu ndakutotsvaka vaibuzuzi varipi ngavauye vatitaurire nyaya yemari, because vakunzi vakadya imwe mari, kama zvakaona imwe mari handichainzorikona. Ndobva ndaenda pagurupu ndibva ndatsanangura sematsanangura ndaita kuti no ndakapuwa 3,000 ndakaipa mama, kubva kazonopuwa 8,000 ndanga ndisiko hangu. Zvikanzi
ende wamusina kwegroup ndikati no inini ndina mama nditi saka ini ndiri mwana saka ndati mama vachazadzisa neemani okay no problem musi wavo mari mawakutonera nede mainyasha voice note yagogo kuti ndapuwa 50 mari yangu yandakwara 15,000 message yatoserwa kumbe kuti ndakwenda kuzimbabwe ndava ndati mama message yekunzi yaserwa kuti gogo vakuenda kuzimbabwe murikuzviziva here zvikanza inenge iri excitement yekuti vakudii vakuenda mumagogo vari right ipapo okay ndanyarara the following day ndakazenge ndakufonera mama wangu wanga usingachabati havo foni maimufundisi wangu wanga usingachabati foni havachabati foni sana kudawo feedback yake manje ainine ndakatosenda audio ndikati mama mupamwei mama wachapinduri okay fine wangoti vanondisendera kashort screen yekutuko kwavari kuitwa nevanhu ndobva inini ndasungana navo namobva ndadzoka ndobva ndavasendera message mama batai foni ndobva vabata muri kupi mama vakati ini ndakati mama ndakagozera basi decision yekuti mama tofanira kuenda Diomas kunoona zvinhu zvagogo because gogo vangati kitchen unit haisi kuenda mama vakati it's okay mwanangu tinozoenda musesandi hama dzecho dzinenge dzavapo okay then musesandi uya ndova ndakavasendera message mama vakati ini handadi handakuenda right ndakucrossa road ndikuenda kumukuku ndava ndasangana nagogo vakamira pakona pechishopu pangu ndakati gogo muri kuendepi zvikanzi nagogo ndiri kubva uku ndiri kuenda uku ndakatomirirwa kumba ndikati nani zvikanzi nevaenzi saka vakaita zvekusumudza roko ndikati hamusi kutaura nenye saka vanhu vandandibva kuti gogo vatamwei ngati vateerei saka ndobva tavateera mashure vakati gogo ndakatoziva kuti makatsamwei zvikanzi handambotama but tozotaura mangwana ndikati manje handisi kukusiya ndakuteera ndobva ndavatera gogo vayo ndavatera ndobva ndakati gogo ndaenda Diomas here vavati maenda nani tikandirira maimufundisi but maimufundisi vandozoti havana kuenda Diomas kanzi taenda tozo Diomas tinotarisa zvinhu ndati no it's okay ndobva ndasvika pavakanga vakamira pamba pavo papa nemota yanga yakamira kumashure ewhite kana singatadzi achazorara ati yandakamiya madha yanga iri kumberi right ndobva ndasvika papa madha zvavakataura mandati nekugumbuka kwandandaitaka ndandatsamwa ndigonoburisa mazwi ndakabva ndati ini ndakazozviclarifya pana ndakaburisa ndakaita kuti sani wangu aburise 11,000 mari iyo yabuda yakunzi inini ndindinayo mari kana tiri kufamba sei pagroup ino handichaziva vanhu vekugroup vari kuti mari ngaiclarify kuti mari yakabuda makati then imama bvati mwana iwe unotoda kuti ndikuvhurire bhuku remweya mucheni totaura because uri kuteerera hausi kuteerera mweya mucheni saka watozotaura ndobva tiende tozoti totaura mabhoyo vakati nditori bhizi mbuye gogo mbuye ndobva ndati orati mbuya hamuzofamba muchizikandani tochikwakwekokozonipa mpako ndikuenda mandi netitransport yakatobhadhara nataura orati gogo right ndobva vapinda mota pane murume wanga ari kune hama dzagogo 2 ndobva vapinda mota ndobva vavhara mahwindo ndobva vadzikisa hwindo ndati vabai gogo vandaenda right mangwana acho vandasenderwa message kunzi gogo indatwa zvikanzura sanauya mama mazona zviri kufamba sei makati muchandwa feedback kati mwanangu ndanga ndichingokukumbira nemwana wamwari inini ndakakukumbira ukanditeerera samama wako handiti akati ndikati iwewo ukaita zvandakakutuma ukaunza mari tikapa mama zvakawanda ngatisiyana nazvo abva ati noedzoke mama ndazvinza ndobva aenda kati ndichadzoka kati allright then ndobva ndagara mazo arudoka ndobva ndasendekwa message kanzi gogo varamba kuenda netransport yamavatsvagira ndikati why zvikanzi gogo varamba kuenda nemoteni inotaura kuti chiskorokoro plazi mota yachona idiki hatakura zvinhu zvangu zvese ndikati mota yacho yambotadzwa mari zvikanzi mota yanzi 10,000 ndikati but maconversation ndakaita namama musi wakati wapuwa mari mama ndaona mota yakachipa pane mwana watoteka pagroup anonzi metu ati zvori sistamzura zvinhu zvese zvagogo saka mota iyi iri kudhura handiti mama wakati no hazviti right no problem saka ndachizvagara ndofonerwa vanhu vakanga vauya kumota vaya vanga vari vanhu association vakanga vaigara gogomani ndikati handizvizii ndakandatobva kotransport ndikati handina kuenda kuDiomas because handina saka wangu tataurira madhapano ka10 right ndakuchifonerwa manje ndakuudzwa kuti hanzi inini vavizuzu ndimkunzi makadya mari ramadha madha ari kuti
vanongotaura kuti izvoni ndimakatsvaga transport ngati transport yangu yandakatsvaga ini yakatipa vanhu vakati haiite mama anoda comfort ndakati munhu yataura kuti anotakura gogo kana mwana wangu yatakura gogo ane zimwe mota kumba anovasiya handiti kana avasiya kumba mota imwe diki kwachida comfort iye vatakura yonovasapamba kana vazoona kuti kumba kwacho kwanzi kune situation yakamira soso nekubva kwavakaita vachiuya kuzogarisa kuno kwachibva kugara kuno zvachose right kana vanonetsera kuheadlands kumba kugwenura kwavaenda vanonoendeswa kuheadlands nemota yemahara sisi charity so this 6000 yanga chati angari kuichaja tavane mari district saka kwazopedzwa mari akawanda sei iko kwaofiwa nengekini shoma mari shoma okay no problem ndakazondiwa ndekutanzi ino inotora vari dzemari yacho vakaita sei vakazosiyawo mari ikoko dzimwe bandisiya bandinoziya inini 11,040 rand so transport isikunzi yakachajwa 13,000 transport yachajwa 13,000 handitika 11 yaya yaboy iwe 2 handisuti yakabva papi saka inini toda kuzviclarifya handina mari yandakadya yagogo kana 1 rand dai inini ndaida kudya mari anonymous wangu yanonditresa singaiti ndakanakangotora 11,000 iyo ndakatongoisa mhunga ndakangoputisa pamwe kana 2,000 ndakatoona kuti gogo woi mari yekufambisa hapana kwaimboenda handi mashoni but tini ndakatrasa kuti iwo zvinhu zvina mari ndandivati nekuti zvinhu zvicherita hazvidyiwe ndomadzidzisirwa ndakaitwa kumba kwandakazvara saka ndo pane nyaya yangu handiziva kuti dzimwe mari dzakabviswa nevanhu zvacho dzikutaurwa dzakatorwa nani yakabviswa neveorganization vacho kuti yakatorwa nani handizive because alright maibuzuzu mirai makadaro maibuzuzu saka tine 9,000 yakabviswa neanonymous wenyu handiti 11,000 anonymous ndiyakabvisa 11,000 community yakabvisa mari community handizive zvekuma ndakangonzwa but zvekunzwa zvinonetsa zvinoda madhari vachizvipindurira asi mina ndikubvunzai iyo community iri kuda kukurovai nekupenga iyi yakabvisa here mari vanhu vakabvisa havana kubvisa vanhu nekumukuku zvavanoita vakangonzwa chete kuti kune chinhu chakaisagatira kuti mwapihwe mari muchada kuzorohwendiyo kuti munhu asina kwenhomba nokuti chimbuya chasisi kwenhomba ndikati kana gogo vanoenda kumba mazezuru muri matsotsi ndikati kwete gogo vanoenda kumba matadza negureza mari no aiwa ndikuda kunzwisisa kuti inini mirai ndikuda kuzamazwisisa kuti vanhu vari kuda kukuataka ive kumukuku ava vakabvisa here mari kana kuti vanoda kuataka on which grounds inini handisirini ndoda kuatakwa hanzi ndimado mado akandisendera meseji achiti mainyasha ndinayo meseji mufoni mangu lekini meseji yasendwa mufoni mangu izvi ndobva vandisendera vanayo nindinayo nekuti hanzi inini namaibuzuzu ndimi makadya mari ende madireti ari kusendwa pafoni pamado handi maoni kuti inini namaibuzuzu ndimi makadya mari ende zvikanzi madha vataura kuti saka alright apa tine 11,000 yaanonymous wenyu toita yajuru yecross border association ini pana juru apa I still need clarifications because juru pana itaura naye inini 1-on-1 auya pano pamba pangu panapa juru aitoti sisimbeli nyaya kuna mbuya vakadai ndoda kutomhanyirako taraiza mari akanditi mari inosvika 18,000 ndokundudza wakaita juru inini akati mari inosvika 18,000 so pano munhu azondifonera chiti aiwa mukoma juru vari kuti vakarezawo 5,700 saka apa pamukoma juru maybe ndio vanogona kuzoclarify however let's just work in 5,700 yacho iyoyo tongoti pane 11,000 plus 5,700 anditi that makes it 16,500 andika then handizozivi kana kune dzimwe saka mai ava mota iri kunzi yakachiti 13,000 handiti mbuya ava vakapiwa here imwe mari yavakaenda nayo mbuya havana mari yakapiwa ndinotovanawo nezuro zvichinzi gogo vari kutaura kuti handina kana sendi randakawana ndakati inini pamberi pamwari handinawo sendi randakasara naro ndekuti ndakandine 11,040 rand nekunge 48 rand here dzakazobviswa nemumwe mukadzi nezuva chiti ndaibulane mari yagogo chiti gogo vakaenda kati ndikadzokera imari akati ndemunopa mwana wanzi kune mwana wava ne40 something years ari kumukuku ndikati ndichanomutsvaka right saka 11,040 ini ndo yandoziva ndo
Alright. Imichibata yabakadaro chinzwe mama out vanoti kudi. I think that's the only way vaburise vadzosere mari because ima mungarohwe mari nyaya yamusingasivi. Adimona. Munorohwa nekunkuku muchiro kugonyadza musingasivi. Antimachona. Plus munototaurwa munovengwa navanhu chinzi makadla mari musina mari yamakahla. Hello. Magadi zvenyu Pastor Fromera. Ndiripo zvangu kana makadiwo. Aiwa tiripo zvedu. Ndineti wasisimeli diaries ne? Alright. Ehe. Ndanditokuona izvangu papage renyu. Oh, muripo papage. Aiwa zvakanaka kana manga muri kuona. Ehe. Right. Pana ndatichinzwe both sides. Atidi kufamba nenyaya ye one sided. Ndosaka makamchinzwa kana mamuri papage nchiti kutaura kwenyu murukuti zvakati, murukuti zvakati. Murukuti zvakati nokuti nansandave nechokwadi chenyaya iyi kuti yakamira sei. Handizoti nimadza vari kutaura baba mai Buzuzu ndofunga munozivana vari kutaura nyaya yekuti pane mari dzanetsa. Ndasora ndichifonerwa nhasi nevanhu vakasiyana siyana nenyaya iyoyi. Ndikati guys ndakuziva kuti nyaya iyi chaibata manheru. Saka imbo ndatomba kusenderai message but ndapesera ita busy mind ndasedza kuti ndicommunicate nemi pamessage papa pamasmakuseni. Saka mheno nyaya kutaurwa namai Buzuzu iyi kunzi kune mari dzikunzi dzakashota kuti munoionawo sei. Hanzi mari ndimaibata. Mari yakashotera maoko menyu. Saka vanhu vari kuita violence ende kune vamwe vanosendera message Joshua vangu vachikuteretsenai zvakasimba. Andimaona. Saka ndati regai tibate madza nyacho ingo yapajekerere kuita kuti mai ava vakazobatwa mangwana kana kuti mai Buzuzu vakabatwa mangwana isusu my lives are recorded. We know where to go because manamba ndifonera anti ndinawo. Ndakateerera. Ehe. Saka handisi kuzivawo panyaya iri kunzi mari makagamuchira mari apparently yese iri kupinda ku 17 point something but kuri kunzi kwakangoenda 13,000 chete yemotikari yamakatsvaga imimi and the rest haisi kuzikamwa mari kuti yakafamba sei. Yeah, let me tell you from the word go. Some 3 years ago, from Joburg in Dream Tax, that's when I met Gogo Manyati. Alright. When I'm in the background record, I'm a pastor. Saka ndandaenda kunohodha ndochivatarisa ndoti mai ava munhu mukuru ndiva ndati makadi ndaona chiso chekuti ninge chekumusha so ndiripo mwanangu waziva sei ndikati madzangu ndodziziva makadi ndiright komanje muroora uchiri kuhodha mapiro wanze mama ndiri kuhodha totanga kutaura upenyu kwakutoona kuti mbuya vava nematambudziko akawanda eupenyu hwavo ndikati aiwa muroora shinga hatidi munhu anogarira maoko tengesa ndizvozvo. Last year mbuya ndibva watanga undiudza kuti ndiri kurwara mwanangu ndaingoramba ndichikomunicata navangu pafoni zvanzi ndiri kurwara mwanangu chii zvanzi ndakabatwa kensa ndikati aiwa kensa inomanejwa gogoko muri kutya here zvanzi vakandicheka zamu vakacheka kaviri but handisi kupora saka manje makudei zvanzi ndakura dai ndandagona kuenda kumusha ndikati kumanje kwirai kagogo mari yekuti mukwira inetse ndogona kana kukupai chero inini zvanzi aiwa ndine tunhu twangu twandanga ndichishanda ndichitenga saka handidi kuti usiya ndikati aiwa zvakanaka tichagoona mama hai ndoita sendinovarairwa ndozoudza vafuramira vakati koma wadii kuenda kwavanovaona muri kupi kwagozva ndiri mukuku mupenzuri kwandakareva kubasa kwangu ndosvika kuye ndotoona kugwavha vari kurwara ndobva ndauya navo pano pamba vanga vasina kana chekudya totora chikafu chemunomubabva ndavapa bva zvavo ndikaenda navo pamangwana acho ndikavaenda navo pahopisi pana nesi wekuzimbabwe ndikati ndipiriwo mai vangu ava mishonga bhokozi vari kurwara atotombovabaya vabayiwa zvavo ndabhadhara mari yangu ndabva ipopai ndabva ndati ini ndakureizira mbuya ava mari yekuti vaende kuzimbabwe sekureva kwavo bhokozi necovid vakaiswa kuhospital mbuya vaka vanongofirako kusina kuvaona mbuya achindipai mazita ehama dzenyu vandogona kana kukomunicata naye ndobva vandipa mwana wajodzi yavo sekuri mugadza chief vari kuzimbabwe atokomunicata sekuri yavoti muzukuru endererai mberi chero whatever ndoenda kushamwari dzandinodzedza ndowirirana nadzo ndafonera vana maistore ndafonera vamwe vana vangu vanondibatsira kana paine kana ane nzara kana chii vabva vati mama will support you vana vangu personal vana vandinenge ndashumira vamwe vanenge vauya kumacounseling umwe abva abvisa 350 umwe abva abvisa 300 ndapinda mutauni ndavandati iwe mwana wangu ane internet cafe abva andipa 50 rand shamwari yake 50 rand
chairman weZim community ndakanga ndatumisawo mugrupu iro revana vangu ava ndikati mwanangu ndoda kuti uve part of it undibatsire titsvage mari yagogo. Mwana wangu uyu chairman akaedza kuZim community yakatadza kutambira chichemo chagogo. Ndobva ndati aiwa usavamanikidzi, Mwari achaopena way. Uyu mwana wangu wekupenville anonzi Maibuzuzu ndobva azvinzwa pamagrupu paibva andifonera zvanzi mama mbuya ava vanonzi vakadya vana vavo vanoroya vakazoti ndikati mwanangu hatijaji vanhu kana munhu apa dambudziko anonidha yeopa anomutonga aripo kudenga kana vaine chavakaita mbuya avo vanonotongwa. Saka vaidaro ndevava vari pafoni apa paMaibuzuzu ari kutondinzwa izvozvo ndichitaura zvanzi mama saka ndodii ndikati enda unovaona gogo ndobva aenda bvaadzoka zvanzi mama gogo ava vari kuda rubetsero. Ndikati wazvionaka zvikanzi sotodii mama ndikati kana community iri kuramba isusu ngatishinge Mwari anotibata zvandakumbopinda mucommunity akapinda akatambudzika hapana akamupa mari akatiwa 40 rand hamino vamwe mama vanoti vakamupa 40 rand akandipa 40 rand iyoyo yakapiwa nevamwe mai zvisinei neZimbabwe community. Alright ndobva tasangana futi banditi mama asi ndine mwana wangu inini anosibatsira kana vanhu vakaita maproblems. Takati mwanangu chitondipa nhamba nditaure naye. Zvikanzi mama ndikati I know how to speak to him kuti atibatsire nokuti mbuya vanofira muno. Mukomana wetu amufonera abva atoti mama ndinozokuudzai mazoona achikushanda zvakanaka. Abva azofona zvikanzi uyai ndobva tatoenda iye chitosvika ikoko kupenville akatengai naMaibuzuzu mumota. Maibuzuzu ndokuverengerwa 3000 rand. Ndobva vandipa 3000 rand iyoyo ndikati Maibuzuzu takataura maistole kuti vatibatire mari yambuya stole yambuya Manyata. Ina ndibati mari ndinochengetesa maistole kuitira kuti inini ndikachengeta mari namabasa angu akawanda ndandopedzisa ndaishandisa. Alright ndapiwa 3000 yeye mukomana webhati munozondifonera futi next week. Zveshuwa ndobva ndamufonera achibhati mama uyai. Mukomana uya akatanga kufonera Maibuzuzu inini ndichifona ipapo ndaitenge ndine murora wangu. Tafona Maibuzuzu akazoti ndasiya foni mumba. Ndikati mukomana anga uya akabva ati ndinoda kunoona gogo ndikati handi vatasvika pamba pagogo ndobva aona gogo akanyanyisa kurwadziwa ndobva abudisa 8000 rand. 8000 ipapo ndaidhiraivha mota kubva kumba ndichimhanya pese pese ndichibira fuel yangu handichishandise mari yagogo ndobva atipa 8000 zvikanzi 1000 nderagogo rekufamba vachidya 7000 ndeyekuwedzera pa3000 kuti 10000 was driver ndakazomumanikidzira kuti aiwa mari yaunoreva yakawanda. Gogo vamuudzwa nehama dzavo sekuru mugadza vakati gogo ava ngavasarudze zvimwe zvinhu zvakachembera zvese vasiye vatakure zvinhu zvine basa chete. Saka driver weiti kamuudzo tine 10000 abva ati inoita panopamba pangu panapa chero vafuramira vanowitnessa. Ndobva ndati zvakanaka driver ati 10000 ichitira kuti pa 1 point something yaisara because mari yedu yatakakolekta yakaita 11900 and something. Kuti 11000 iyo yakaita 11000 yeuyu straight 1000 riri ragogo tikazoti 1000 yeuku yobva ita 11000 something yakamirira zvetransport. Then tobvaratora 850 vadaitisa gogo covid test driver abvuma kubhadharwa 10000 rands kuenda nagogo kumusha. Okay. That day yauya driver pana pachitora mari yefuel 4000 rands. Juru akabva afona inini juru ndakanga ndisingamuzivi. Akabva ati mama tapiwa zita renyu naAron. Aron ihama yagogo ndivo vairezirawo mari saka hatisi kukwanisa kuti tizviite zvimi musipo. Ndikati asaka muri kutizwa nzi uyai mama tisangane ikoko pemville tosvika kuya kuya juru wobva abudisa 5820 ichipiwa gogo ndobva ati Aron iwe vachichengeta mari ndo hama yagogo because iya ineinini plus mari yetransport yakatokwana zvikanzi naAron inini ndogara kuPretoria kure kana kubatozvizaita sometimes pamwe ndendazoenda kuPretoria ndendazoenda kana kuCape Town ivo gogo vakufanira kuenda chindichengeterai ndiAron. Ndikati but iyi mari 5820 yakuchifanira kumira kuti gogo vakasvika kuZimbabwe probably voendeswa kana kuKaranda kana any other hospital iri kwepo haifaniri kubatwa ngaisungwe kuti shwi ndobva tatotenderana uye kuti mari iyi haifaniri kutogobatwa ende hapana anofanira kutaura
nezvayo zvikanzi isungirire zvecho tatenderana paye. So Jura akanga asagesta kuti uyu zvari kuti 10,000 yakawanda. Maybe ndikataura na-first class wemabhazi baatofona baatoti saka chirege chiudze driver kuti chi iwewe mbomira ndobaamuti ndinoda kutsvagira fuel chichi kwakurungomubvara driver kuti timusiye. Takutana paipe ndobva ndati iwe Aaron, inini kumba kundine pressure nekuti ndafamba nguva yareba nenyaya yagogo kuti ndizopurira kuchimberedzwa tataona uyu ari kunovasiya pamba. Unlike bhazi rekuti rinomira paradira uyiwe mota kana vakanzwa toilet kana vakanzwa kurwara vanodii vanenge vachibatsirana nayo. Isn't it easy? Ndobva tatenderana naAaron mwana wehanzvadzi yagogo kuti azoshuwa uyu driver webhaki uyu ari kuti ane trailer zvinoita. Zvakanaka tatenderana pai chisungirirai mari yemaiframire tasungirira. Saka ndochifonera here driver zvanzi mufonerei. Ndobva ndafonera driver kuti aiwa zvatataura zvezvekunzi udzoserwe upiwe fuel chichi aiwa iwe ndiuri kuenda nagogo chinovasiya pamba. Zvakanaka ende driver uyu akanga atoenda nagogo kunoona zvinhu zvagogo. Gogo vamuudza kuti chichasara ichi chichasara asi akadzoka kwatiri achiti gogo vane zvinhu zvakawanda zvavanoda kuti zviende asi mota haizokwana. Ndobva tatoti aiwa gogo zvinongwe zvinhu zvakasakara vachabatsirwa nehama dzavo kusiya kana kuchengeterwa nehama dzavo. Driver akagara mumba munomu vafuramira vanowitnessa akati aya inini paipai ndakanga ndamboti 15,000 saka inini pusha impiwa 15,000 ndikataiwa isusu hapana 15,000 yatinopiwa nokuti gogo vava mari yoda kutonorapwa hapana mari yachona. Zvikanzi aiwa imini mukapiwa 15,000 imini motora 2,000 indotora 3,000 ndikati aiwa isisi tiri kutodyara remember mukutora nemufundisi tiri kudyarira mhuri yangu inini hatitore zvinhu zvevanhu tinotoshandira kupa vanhu zvinhu. Ndidriver tobva tatotsara parichoti driver iyoyo ane dambudziko ende vakajaira zichitoti totongoti madhiraivha atabva paye. Tasvika musi wokuti gogo vaendi amai takatambudzika. Driver kuti sekuru vanasekuru zambani mazambani vakanga varipo vari kumufonera hadairi foni. Inini ndatodhiraivha ndabva kuno kune murooro wangu ati saka pamwe gogo vane zvavanoda kubatsirwa kurongedzeka indiendewo. Tafona hadairi foni ododaira foni paipai ouya sekuru voti ndiri kunetseka kuti sei ari munhu asiri kudaira foni. Ndakati inini sekuru munhu weuyu ndandisingamuzivi munhu watokangotsvaga kuti tiutsvaga dhiraivha tikapiwawo nevamwe wozosvika paye obva ati ndandichizodiko ndotaura zvakawanda. Tikati alright mavhidhios munozondibata ndinokupai phone number dzangu apa muzoya kuinbox kwangu kuwhatsapp ndikusendere mavhidhios atakaita naye because murooro wangu takadziswa naJuru ndakatozoona pana Juru airekodwa mavhidhios. Saka patakaita handover zvese iye achibvunzwa kuti iwewe are you okay ne10,000 yatiri kukupa iyi. Zvikanzi zvinozonetsa chichi zvinhu zvagogo dai mandiwedzera mari yasvika 3,000 yasvika 18,000 titakure zvese. Ana sekuru endova ndati ana sekuru mari iripo yasara iyi 5,000 yagogo takamuisa pasaidi yedrive totaura nana sekuru mazambani gogo wacho vanosara nei. Nana sekuru manje toita sei mbuya vacho vari kuti handisida zvinhu zvangu zvimwe zvakadai dai kuti zvisare. Saka zvaari kutaura kuti anokwanisa kutakura masofa avaya avari kuda nemubhedha uyu zviri nani tichimupa 3,000 tikatotenderana here zvanzi tatenderana kwakutora 3,000 kuedzera ku10 11,000 yobva ichiita 13,000 gogo ndokusiyiwa vaine 2,908 if I'm not mistaken. Iye wochibva ati gogo vanofanira kubvisa 500 voisa pasaidi kana paine chinhu chavo chanzi chidhiklewo. Gogo ndokubatiswa 2,400 ndakarwadziwa ndinini because ndaida kuti gogo vaende ne5,000 iyayi but iye akazoti gogo vati vari kuda havadi kusiya masofa avo havadi kusiya zvinhu zvavo chichi. Vanasekuru vakati okay it's fine ndokupiwa 13,000 iya gogo ndokunzisai 500 pasaidi. Saka driver uyo anotonzi gogo vanditi vakubhodha akazoti ndachadwa duty mari iko hamene akatora 50,000 which means gogo vakasvika kuZimbabwe neabout 1.4. No. Update yandiinayo inini iyoyi ndiwo update yechokwadi. Saka pamaladies pasi papa ndinotenga inini pasi kuSelkot kwandinogara pana namai vanotengesa pamusika. Ndakavasvikira ndikatasikana ndikutsvagirawo temberi yangu iri kufanira kuenda muchangu unowo here kana ma10 vana mai vavo vakabvisa mari panoti maituhwe mai bondo nemwana wangu mwanonzi Mondini nevamwe vasikana 2 vakabvisa mari ikaita 190 rands. Ndobva ndatora 10 rand yangu ipapo ndobva ndaisa kuti ite
200 ndobva ndatora 40 rand yekwamaikuzu sebaita 240 ndikakupai nhamba dzaaron gads anotoona because takaita screenshot ndichivapurezentera mari tichidzicalculate itoripo 40 rand iyo 240 yatakaisa ipapo. Aiwa, no ndofunga chekutanga maite henyu mufundisi mutombodzisa volume yamaibuzuzu kuita noisishi kuita noisi volume yawe right. Chekutanga kavanhu vekusprings ndofunga nyaya iyi maizonyatsoinzwisisa hamunamboisa vanhu ava panzvimbo 2 manga muchiti imimi kune mari yakabviswa naanonymous wamaibuzuzu that is 11,000 right, and then koita 5,000 and something yakabviswa najuru handiti saka sokutaura kwavari kuita vari kuti mota yakanzi yakabhinga yati 11,000 ikazoti 13,000 saka pamari yamuri kunetsekana nayo imimi kuti yakaindepi vari kuti vakabvisa 3,000 pa5,700 yekwajuru vakawedzera kumotikari zvabva naaroni hama yambuya kuti ngatingowedzerai iinde handi panovi pakazosara 2,700 pasara 2,700 handiti mbuya vakanzi vakanyimwa 500 zvikanzi 500 in case kubhodha kukanzi koda kudhiklewa zvinhu zvavo vakabatiswa maoko 2,000 rands handiti ndo yakabatiswa saka I think zviri kumeka sense. Chekutanga guys maibuzuzu ava havana mari yavakadya. Let's get this fact straight and let's clarify pasina umosha. Maibuzuzu guys havana mari yavakadya handitika according to mfundisi Feramera zvavari kutaura apparently Gogo is not here kuti vataura kuti vakapowa vakaenda ne 2,000 here but if Pastor Feramera zvavari kutaura kana zvinhu zvichokwadi hapana mari yakadyiwa guys. Pastor Feramera havana mari yavakadya, maibuzuzu havana mari yavakadya. Is just that kuti mama updates ekuti mota yakazoti takuda imwe mari pamusoro mari yekwajuri kawedzera apa hamuna kunge maziva warikati hamuna kunge manzwisisa handiti tu Gogo vari kuti ivo vanoudzawo vanhu Gogo vane 75 years from what I've heard right. Gogo vakura vachitadza ndina kana cent ndofunga vakasvika vakatodla 2,000 yavakaenda nayo yakatopera saka 2,000 avari kuti Gogo vakaenda ne 2,000 that means Gogo vakaenda ne something. It's not kuti havana kuenda vasina kana cent vakaenda ne 2,000 mumaoko saka so far Pastor Feramera is innocent, maibuzuzu is innocent. So team rekumukuku koko kwacho ku Springs muri kuti mari yakadyiwa guys. Inini hangu ndakazvitarisa ndiri inini I'm always fair, I don't know these two people hapana mari yakadyiwa chete ngochinetika ndichoti pamari panoshanda muzvinhu zvemari panobuda mashoko akawanda wanda panotaurika zvakawanda because munenge musingazivi chokwadi chinenge chaitika background. But I believe this theory iri kutaurwa nani namai kungoti hapana Aaron wacho hapana Gogo wacho kuti vachitaurire kuti shuwa ndakazopiwa imwe 2,000 makoni kaenda nayo but if what she's saying is true hapana mari yakadyiwa ndochokwadi. So vangachiti maibuzuzu ndiri pama message maibuzuzu is clearly innocent havana mari yavakambobata 11,000 yavakanga vapiwa nemwana wavo vakaienda over kuna mai Feramera handitika mai Feramerawo vakazoita kubhadhara motikari inove mota yakaenda Gogo vakatoenda kuZimbabwe saka taura ini mari yacho naiyoyo yese video racho turipo ndichita hand over no video ndinayo but remember vanhu vanga vasiri kuchema nenyaya kuti vanhu vanga vasiri kuti makadya mari yese vanhu vanga vari kuti mazambani vakanga varipo mwana wehanzvadzi yaGogo mwana wehanzvadzi yamai vaGogo mai Feramera video tinaro. Remember vanhu vanga vasiri kuti makadya mari yese including Anonymous no vanhu vanga vari kuti kana pakanga pabuda mari yemukomana uyu Sani handitika pakazobuda yekunhingikiri yemasororo amukutaura ya ma10 rand mafifi machichi yaibhadhagwai neyajuru 5.7 yakaindepi handiti ndopanga pane nyaya 5.7 ndo yanga ine nyaya ofuchi mazotsanangurawo zvakanaka kuti no mota yakazoti wedzerai mari Aaron akati bvisai pamari iyo tiwedzere saka ndo mari yanga ida ngosikamwa nevanhu iyoyo kuti iri kupi munoona kuti chimada driver akati wadzisa tese kusanganisirana nasekuru mazambani because 5,820 yakanga ichifanira kuti Gogo vachingoburuka vobva vatoendwa navo kukaranda sekuronga kwatakanga tichiita but driver akarwadza akaita marwadzo munongonzwa but tinongotiwo pamwe aiona kuti ndingazosara ndisina chinhu asi hazvo zvatakanga tataurirana akachinja zvese zvatakanga tataurirana vanhu vakasara vasina choice zvinhu zvaGogo zvabuditswa panze apa muridzi wemba anga achitoti ndinoda kuisa munhu
gogo vakaswera nenzara vakatambudzika driver asingabatika achifonerwa achisheka kuti ari kupi ende zviri kurwadza but all the same inini basa rangu ndikubva ndakutaura inemi mama basa redu iri rakaoma ukaona uri mufundisi asingatukwe hausati watanga basa. Aiwa tinozvizivisa mama panapa padiaries tine vafundisi vedu vanotoparidza mukanizonyazoforowa muchaona vakawanda tine mapowerful pastors vakuru chaiva motoziva vanomboya chiparidza panapa tinozviziva kune vanenge vachitovatakawo mucomment section iwo handi mazviona imi makangofanana nesu muri kuona ini ndakatogara panapa inini ame socialite handiti ame socialite ame social media influencer saka unototukwa zvinotoitika handi mazviona but zvinopapa ungoti ungoenda kunozve zvamaita izvi. Just go and clear yourself up. Zvamatoita magona. Dei manga maramba chokwadika. Zvokwadi chechi next week mamchivhara. Sunday ino mamsingapindi chechi. Matogona mukatirega ndinde. Ndinotsanangura zvakaitika ufisha tozodzukisa kuti no. Mari iri kuchemiwa nevanhu 5.7. Matire makati uyu Aaron akati chiyetiwedzerei vangoinda zvibve. Mukawedzera mari ndo yakaida kuzikamwa nevanhu saka hapana mari yakabiwa zvapo pa fair guys. Gogo munhu ane 75 years guys munhu avachembere munhu anga akura. Vanenge vangoitawo makuwa. Handi mwana kuti handina kana sendera naro angova makuwa agogo kuti handakana sendera ndinaro kuda vavoda kuwedzekwa but the truth is vari kutaura pamhepo handiti Aaron ari kunzi ari mucomment section. Meli unoona kuti chi mbuya ava ndakarwadziwa navo inini ndikatanga kuti vanhu vanogara navo imo mupendvilimu vakawanda they never wanted to help vaine mari dzavo kwete kuti vasina ndakarwadziwa navo ende ndinoda kungotenda hama dzagogo vana magadzi ana Aaron avo vakandibatsira nekumira neni because ndo vari kutoramba chingoti madha regai vanhu vataure madha nyararai isusu tiri kuziva kubatsira kwamakatiita kuna chief sekurugadza vari kuZimbabwe vakati maifuramira nyararai because hazvibatsire noti tichitotambura kuti hama yedu isvike kuno ndakashanda mari yavafuramira pano muchato kwaenda pariski because ndaitora mari kudira mota fuel andaunge ndichikumbira ba several times. Aiwa icalling yenyu mama kana muri muvaimufundisi ndo basa renyu amutomufa ngotombotaura zvefuel isi yo calling munofa kutodira times 10 muchitofamba muchitouya kuzoona vanhu vanorwara chero kupi ndo calling yenyu iyoyo. Une influence pa media ka ndoda kuti udzidzise vana vanenge vakateera kuti vazive kuti basa rinorwadza rinorema vanozviziva madha because imini yesu takatongofanana saka panenge pachitaurwawo kunzi pazodai pepa ndinotovaudza kuti kabasa kakasi easy but kana wagarawo uchingoriwo kune calling yacho it's not easy zvakare kusiya it's not easy zvakare kudhila nevanhu because remember we are dealing with people from different backgrounds vanozviziva madhairies akangwara zvavo panapa ndo pane platform ine vanhu vakangwara chaiko vanozviziva zvavo. Sister Meli ndikuudze ipapa ndichirwadziwa nezvambuya manyatika kuna mumwe mwana akatsva vanhu vakamutora vakamuisa paFacebook nezita rangu inini vachida kupemha nezita rangu kune imwe peji yeumwe anonzi Ruvende vakaisa zita rangu ikoko mwana iye takatozoraiza mari futi nemadzimai kuti arapwe but zvese izvozvo vanhu havambotarise izvozvo wakuona saka ndo basa racho Jesu achienda kumuchinjwa tinoparidza tichiseka but imhari dzetinofanira kuita tichichema nekuti kana takurovererwawo tinonzwa kurwadziwa nazvo. Aiwa mama tirega ndichikuudzai zvino ini nangu handisi mufundisi handitika ndingoriwo ini nyanja socialite tirega ndichikutaurirai manje ndikuona kuti muri kubatikana muri kurwadziwa handiti imini basa renyu ramunotoita iri munoshanda navanhu and you must expect the negatives and the positives mostly negatives. Hanimaona pamunoita chakanaka pachauya vanhu 2 vachikutendai majority haitendi inenge ichitoshora hanti mazviona saka musapinde nemwoyo mubasa ramakapinda because it's a calling harisi basa rinongoitwa nemunhu wese harisi basa rekuti tingatotore zvintu timaizuzu uyai pano mufambe mite vanogona kutozvitadza hanti mazviona but saka ndiri kunzwa kuti muri kurwadziwa mudazamanyatso kuti vanhu muvaudze kuti no vafundisi tinozviziva kuti basa renyu rakaoma vafundisi vachiparidza chamakambozviona kuti pasocial media apa uyai muparidze munenge mune vanhu 5 apa mukaida kuparidza muchitaura shoko reupenyu chechero munenge mune vanhu 5 but pakauya nyaya dzekuti pari kuitwa makuwa panenge pane vanhu 3000 because nzira yenyu inzira diki hanimaona nzira pami inodiwa nevakawanda diki chaizvo iye maibuzuzu ndinoda kutoshinga kuti mwana wangu iyeye Mwari vakamubatsira atange kunamata kwazvo because ndakatomuudza kuti iwe vhara nzeve unoteerereiko zvinotaurwa nevanhu kunyaya yasi mamadha mamumitiro makuho mama kutaurawo kuti akataura kuti kwai mbuya vakadla vana asiwo madha
but mufundisi yo chiri chokwadi kune zvimwe zvamunohosefawo zvepane vanhu kuti mutaure zvinosvika munzeve dzambuya akavakavenga maibhuzuzo apo unoona kuti paari kupenga kudaro community ndozvayaimudza kuti mbuya ava vakadya vana vavo ende vaimudza pafeya kwete kuti akararama saka iye ndozvainyanya kumukorongonya izvozvo saka ndokuti iwewe bvara nzeve usateerere senge nokuti basa harishandikiri kana ukavhura nzeve senge ipapa pakutukwa kwese kuri kuitika ikoko inini handisi kuenda pamagurupu pacho ipapo ndakangonyarara ndandichitomukansela nhasi ndikundi maibhuzuzu uri kuvhurire nzeve uchiteerera vanhu uri kudii kunyarara iwe unzwa kuti mwari vari kutini upenyu hwako maimufundisi maibhuzuzu havanganzwi zvamwari bhuzi havasi mufundisi remember that vachiri kuda kutofudzwawo muiti mufudzi saka kuti vangati vanoteerera nzwi ramwari chero vakarinzorechera batomborizivi kuti ndiramwari saka chimbovasiyai muziva kuti kutendeuka it's a gradual process kuziva mwari zvingoitiki just like that because imi muri kuda kuti munhu adaino it's a gradual process umwe nemwari madanirwo ake anoitwa umwe anodaidzwa ipo pano pasocial media kudai umwe anodaidzwa mamushanyiro umwe anodaidzwa pamasekanzinzi akadai saka maibhuzuza mwana wenyu mucharamba muchitaura navo tiri kufamba nekufamba chazoonawo kuti chii kuti aiwa yasvika nguva yangu yekuti ndichinotsvagawo mwari ndinamati atori mwana wangu asi manje ime warning yanofanira kutoitanga ndeyekutotegera nokuti dziri community yakaramba muyavo ichiteerereivo vanhu vaiti mbuya vakazodii vakaramba zimi community iri kuno yakaramba kupa mbuya vakana dhora chairo havana vakaramba zimi community yemuno south africa yagara inombobisa mari here imi madha yaikontributiwa ndo number 1 kutaura but kubvisa havabvisavo ndo number 1 kuti padliwa mari nekudii asi kunzi contributai panobvisa vanhu 4 the rest vanokomberi vazoti pakadliwa mari ndivanenge vari kufront vachitaura kuti mari yakadliwa vanorwadzisa havo vanenge vari kushinga saiva vana maibhuzuzo vakanga vamira kuti regai ndishande zvangu saka anenge achirwadziswa achitsokonyorwa saka hei ndo basa racho anyway but iwewe manje ndafara ende mwari vatodiitira zvakanaka mafara mutana wokusangana newe zvatiitira zvakanaka tokupa nhamba dzangu aiwa pakanaka nhamba dzai ndinadzo zvinandidzo dze handidzo ndidzo dzandikufona nadzo 0611 ndinadzo nhamba dzenyu saka munoneshomera muri kuchechi ipi nai mama vision to reality inopindirwa kupi tinopinda muno musprings tichiita paureka school apo zvino manje chikoro chakazoti nyaya dzecovid dzichimbomirai gavhmendi yati musatsisa vanhu vemachechi saka tikutoita run around kutsvaga kuti topindira kupi alright pakanaka kusira kuti vari kusprings ndai motsvaga mwari muzive mwari imi vanhu vari kusprings tsvakai mwari zvikuru imi kumukukundai munotsvaga mwari muzive mwari ziva mwari kwakangonaka saka maiguzuzu are you happy because now we have cleared your name kuti hamuna mari yamakaba magutsikana here ndakugadzirisa pataurwa kwekudya vana ndichiri ndakadaro takatoenda nemurovo wangu ndikati mama vanhu vari kunetsa kumukukwanzeko kwaene vana vasikana vakadya vana vavo saka vana tichitiite vana vavo here vamwe vakati ngavakasike kuenda kuzimbabwe mama ziza kupedzwa nevamwe handimaoni asi mashoko angu mashoko vanhu vaitotaura zvavo ravo ndobatakutoita kuzvira amwe timabda vakati kwati vana muchitenderera vanhu vanototaura anenge aramba mumusiya anenge aguma motora saka vanhu vekumukuku vaiti kwai mazizi agogo ari apera nekudliwa mazizi hanzi muri kunonoka muri kunonoka gogo okuendesa kumusha uchaona mazizi apedzwa nevamwe asi vanotera zvavanoda kumana anotera zvavanoda kumana kwai vaitise kumusha vachaona mazizi apedzwa nevamwe vakashaya mazizi ekushandisa asi vanhu vasadaro shuwa vanhu indava vanhu ityai mwarini indaa muchidaro imi zvakaoma alright but at least taklia star renyu andika magutsikana vanhu vaka ndikuona vanhu kusprings vakazara mucomment section so you are now cleared hamuna mari yamakadya the same applies kuna mai vefuramira vananga mari yakadya but papa chida clarity 5.7 yakabva kuna juru of which va clarify so case closed imi mai buzuzu kwaina mai furamira ndoda kuti muna mati aiwa indai kuchechi imi ndai motsvaka mwari mazuva atukura mazuva ekupedzisira ndai motsvaka mwari kuchechi ndai kuchechi ndai buzuzu
Baibuzuzi ndekuchechimi saka Baibuzuzi imi munogara kumkuku here imi alright pazema zvamuri vanhu vamwe chete aiwa ndafara alright you guys muri vanhu vamwe chete pana nai nokuti mangwana Maibuzuzu muchada help yamai Furamira munozodawo futi help yani yamai saka ingoita zvapera iyi nyaya yapera iyi yatopera manzwisisa matopera necommunity yenyu iri comment section yanzwisisawo kuti ndo zviripo saka guys ndokutendai nekuya kwenyu zvaita easy taclarifya the power of social media saka you can now have peace mese kana nekoti unoda kurova live delete tinochengeta kuitira ramangwana tikawa kuchinzi kune vabayiwa nebanga Furamira kana kuti Maibuzuzu aiwa totodzifambira nyaya dzacho kutoziva kutoti zviri kubva papi nokuti ndine vanhu vanga vachimbotifonerawo masikati. Thank you very much. Alright, zvakanaka madzimai morara zvakanaka nditiregai timbopinda mune imwe nyaya. Okay, thank you. Alright, thank you. Wati Maibuzuzu alright, vabudonawo. Right. Kai mazizi vana mazizi apera ngavachinda kumba asi vanhu. Ana nekunguka vana kana kutokwana guys. Zvakaoma zvepano. Alright, saka nyaya iyi guys ndofunga manzwisisa ndiri kuSprings manzwisisa hapana mari yakambodyiwa apa. Kana vachitiwo vakawedzera kumotikari ende vari kutaura mazita pano palive handifungoti kuti vanganyepa vachitaura mazita evanhu vanozikanwa kuti vanogona kuvatsvaga. I don't think so ndizvo guys saka muramba muri pano ndaakudonha ndodzoka zvakare tichidedza munin'ina wedu muroyi zvitinzwe nyaya dzake kuti akatanga kuroya sei anoroya sei anoshandisei pakuroya zvichinda zvakadaro saka mufanotega vamwe handika and please stay tuned.